uri mukati mechechi uri kubatsirei kusangana. What kind of nutrients are you supplying? Midzi iri kushandiswa pano sometimes kuti ibate ivhu riregere kuweredzwa kana kukukurwa. Handitika iri kuchengetedza environment. Are you that kind of a root which protects or the environment which is the church? To kwanisa to protect the church environment. Tiri midzi ridzwayo. Kana kuti ndisi midzi reya iri kushandiswa kunopinda vana baba pfungwa kuti tiregere kufunga zvakanaka, tisaone mudzimba tasotwa nemidzi. Ndo midzi yayo kuti ikanga iri pakati pedapo inovhirika kuti sangano mutadzi kuona. Are you that mudzi wehani? Makamodzi vanhu vadhumbe anoti hasi madhumbe ngaita madhumbe ndo anodyiwa anonzi makarara. Makamava pamwe mazwi anosiyana. Isusu kwedu kwatinobva uko tinozviti zvimakarara zvinoita kunge madhumbe zvinotokura kunge magomboya chimuti chacho chese chekunze kuchi, asi it's a poisonous. Zvimadhumbe zvisingadyiwi zvacho unozviziva zvinowadzoita murwizi pane mvura. Dzinda racho zvese nemashizha acho zvese unotofunga kuti madhumbe. Ukanochera pasapa unotoona chitono chibhaubhu chatotonga ichi, asi ukachibika usingazivi munoparara, munopera mezaneti mugore renzara. Vanhu vakafa wazomwana nanzi ukachibhoilisa 2-3 times handitika uchirasa mvura chinenge chabuda supu yacho yaya handitika chasara ichi maagona kuti vanhu vakafa kunana nyanga wanditika people died. Why does makara isi tinozviti zvimakarara handitika, but midzi iyoyo iri poisonous. So ikauya ikadyiwa navatendi vanhu vanoita sei? What type of a root are you? What kind of nutrients are you supplying? This midzi iri kukwanisa kusapota the fruit or the vine. Handikazi murima tawi munzambirika izvo. Muzambirika une midzi. Asi kuti davi rimwe nerimwe rigone kubereka zvibereko. Midzi dzinofanira kunge dzichitora mvura nechikafu muground dzigoisa kumatavi, matavi oita maruva oita vanhu. Are we that kind of root which is supplying nutrients? Kune dzimwe midzi dzekuti ukadyara chibage kukanaya mvura handiti chimwe chomera chimwe chotadza kumera. Pamunondodyarurura papepa paunochera gobati unochera paukangochera ukangoisa modzi unogona kuona imwe mudzi wakaita sei wakaora useless root. It's useless. Haina chairi kushanda nekuti this seed failed to germinate. Saka haisina chairi kuchashanda, taakutoisa imwe mudzi yakadiridzirwa ikatoisirwa manyowa epfumvudza aya handiti mupfumvudza hapana 100% germination handiti dzimwe dzinotofambesa pambeu paya handiti midzi dzacho dzinogona kudzafa dzashaya dzauseless. So iwe uri mukati mechechi, are you a living root or you are dead? Uri mukati mechechi uri kubatsirei kusangana. What kind of nutrients are you supplying?